Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Danana. Linet na admire 100 hundreds. Oh, Linet na admire doesn't. Mabakupi Linet na admire. Abakwamtari. Adis. Damuziguranisa ratia andrazi rekati donzane tifambe tiende timbanota karibatsiro rakamira sei. Damuziguranisa pangere kuti pane nguwa refu. Andrazi yangu ichichema ichiungudza. Pamusoro pezviri kuitika mukati menyama yake. Okay. Sokuti kutakura chimwe chinhu chacho haakwanisi. Anditya. Alright. Chimbere baba baba. Rekatinde kuni wamati damuziko ripa andrazi yangu. Linet. Wakadizvo. Ripa mari ngoma. Anditya. Taura tinzi chiri kunetsa mukati meupenyu wako. Zvakatanga sei damuziko rako? Ndinoremerwa kumusana kwanguko. Sendakatakura dombo. Zvakatanga 2022. Ndopa zvakatanga. Saka ndakambozamawo kutsvaga rubatsiro ndichitenderera ndichidini. Kati ndasvika pakutoona dambudziko racho riri kutokura. Wakangomuka watongotanga kunzwa kuti ndatakura dombo. Ndikuita kunge sendakatakura dombo. Ndakati ndichinanika hembe. Ndakanzwa sendabatwa kumusana kwanguko. Sendatsvarutsva. Ndobva ndati kana ari mwana ari dondishishidzira rega ndirege kudini. Kucheuka kana wakanzwa kwabatwa ndakanzwa sendagumwa so ndikati kana ari kufungidzwa ndichavhunduka rega ndidi ndichisendisina uzvinzwa ndobva ndanzwa futi zvaitika ndobva ndakazocheuka ndikaona hapana munhu panguva imwe chete nguva imwe chete ndakatanga kugumwa ndagumwa ndobva ndaiginonga wakati mwana ndobva ndanzwa futi zvaita futi ndobva ndakazocheuka ndikaona hapana munhu ndobva ndamhanya mumba mwana wandachifungidzwa pamwe ndiyanga achida kundivhundutsira ndobva ndaona akarara ndobva ndanetsikana ndikati ko chii chaitika ndikatombotya kubuda panze bhozi ndanyatsa kubatwa nyatsodzwa kana ndabatwa panai asi ndakashayiwa munhu akanga andibata panguva yacheyo saka kubva ipapo everyday pakaramba pachidaro pachibata kungonzwa kutsvarwa kudai wotocheukaona hapana munhu wozunza hembe ona muhembe muna chinhu saka zvakaramba zvichingodaro kudaro dzamara paakufamba munyama kunzwa kuti choungana panzvimbo 1 kudai dzamara izvi zvachishadaro chakutorema kuti zidombo zihombe imwe nguva inonzi chichimovha pachinee chamuvhira kunounganira side 1 ukatotarisa unoona pakasiyana rimwe side pane pakaita gomo pari side 1 uku pakadzikira saka ndakambozamawo kufamba ndichienda kunobatsirwa handina kumbobvira ndaona chenji saka ndatiwo ndimboyeuka sekuru ivo pavari kukubatsira izvo kunzi chi pandakamboenda ini ndaifungidza pamwe chinhu chinoda kudzurwa pandakamboenda vakati hachisi chinhu chinoda kudzurwa asi kuti nhau iripo ndeyekuti imhepo yakagadzikwa ipapo ikanzigara ipapo saka mhepo iyi ane time iripo panyama yake saka ihombe kwandiri mhepo yacho saka inenge ichindiremera panyama yangu ndikatomboenda kwandakandonobatsirwawo mhepo yacho ikahakwa ikapopota ichitaura kuti zvona mundibvisi panapa ini ndakasoiswa ipapo ndikanzigara ipapo ndiye mukadzi wako saka imimi muda kundibvisa ndimi wanani murume akanga aripo achibatsirana nemunhu wemweya akapotsa kutomonywa musoro mudziva vabereki vari kupi vabereki varipo pamutare saka ndovatendai muri tu baba vatoramba ati zvokufamba izvezvi musina mari inenge yakakwana zvinonetsa ndomataurira avangoita vakati saka chienda nehanzvadzi yakwe kokwamaindofamba kwakafika bhadharo vaiuya waiuya but handina kumbobvira ndaona chenji handitika alright sekuru alhamdulillah hanzvadzi nehanzvadzi vaperekedzana nedambudziko riri pane hanzvadzi sikana ini mukoma Robert handina chekutaura varidzi kana vati fambai ava vana dambudziko kana rikarema ukazoona mubereki akuti mwana angu famba wega handisati ndavavona munhu anoite pamwana wake zvakangofanana kuti amai kana vachigara pamba mukoma Robert vakazvara mwana wavo chirema
vakati chirema ichi ndaneta nacho vanoda tichiite sei nditi mukupaona mubvunzo wangu saka vabereki kana vakuti zvanzi endai mega akarema isusu chatinongotaura ngumarobhati kuti sezvo vangonzwawo nevamwe kuti achapona vanozvigonawo mbichana ini ndichazamawo nepanguwo pandogona asi urwere uyu mukomarombi ini ndimbobvunza nokuti anzi mhepo yakahakwa payakahakwa yakati ndakagadzikwa nani pauri yakaramba kutaura zvezvekuti amutombo ndibvunzi amundibvunzivi ndakagadzikwa nani amuna nidi yekuti muzizivi yakaramba kutaura mberi sei iri kuramba handizivi baba tanhaidza munosvikira vana vadikisha muzvigoni mutotigona imhepo ichitaura imhepo ichitaura anzi tanhaidza munosvikira dziri papa dzihombe anzi taane nguva takatsvetwa ipapapa saka imi maudoribvisa ndimi vanani aiwa kana ichinzi mhepo yakatsvetwa kureva kuti yakagadzikwa nevabereki bozi mhepo haizvigadziki ende munhu aiuye mhepo kapasina muridzi kana akagadzika achiti apa ndiye mwana wandakupai ivo vabereki ndo vari kuziva baba ivavo baba namai vese variko variko aiwa tiri kuvada izvozvo saka zvazvinoita ndezvekuti mai vanotombomira nesu kana ivo baba vacho kumira nesu vanomira nesu handisi kuti ambovamiri nesu asi zvinonyanya kuitika ndezvekuti matinofamba macho mese unotongonzwa kuti aiwa baba wenyu wakaitwa chibhini remarara baba wenyu kuva nechawanoziva havana chavanodini havana chavanoziva asi kune vakuru vari kumberi kwavo ndo akafukidza kuti vasatore action inonzi ndo vakafukidza kuti vasatore action vamwe ava vari vakuru vavo vari kumberi kwavo kuti mose matinofamba ndo mataurwa zvinoitwa kuti sekuti chinhu chava kunyanya kutokudza ivo vanonyanya kukudza doro baba zvekunatsakuona direction yeupenyu hwavo kwazviri kubva nekwazviri kuenda zvinatsokutooneka patakatotaura nawo yekuya kuno kuchavatangatobvunza ndechekuti doro riripo chero isusu mhuri yavo hatina mbogara zvakanaka chero misha chaiyo hatina kumaromba zvakaoma hazisi zvekuremerwa nechibayo zvega zvakawandisa zvinoitika taura yakati muri vangatumba 35 ini ndiri number 3 uyu ndiye number 2 first born musikana kozoita twakomana 2 mashuka first born ane musha anawo musha but zvinhu zvakangodaro ngorozita kuya uyu mukomana uyu anaye mukadzi inini ndini ndisina ndina kutobvira pekutanga kuti uwake musha wacho zvine zvichitoramba pamwe ndokuda mhepo iye inenge ichitaura nyangwe kuda kuti mumabasa chesho kuti utobate chino neichocho zvinhu zvinotoramba ukada kuti uende kana kumamaini iwo watitaura vari kumberi kwacho unotongovarota vachitoita sewanobuda muvhu vachiti chinhu chaurutsvaga ndinacho wachibata wakabata iro goridhi racho wachitaurioni wachitiwarota kuti wachitoda kusvinuka iwo wachindinongedzwa wachitoda kusvinuka saka zvinhu zvinonetsa kuti tosata touyawo kuni handiti pamwe tingangobatsirikawo saka mhepo yakaita zvekuhakwa kana kuti yakangoyega yakahakwa pandiri pana paibudi asi inohakwa ichibuda pane umwe munhu ndo painotaura saka ida kubuda panani muno mutirifu ida kubuda panani pandiri pana paibudi aibudi zvachose aitombozama saka ipapa yakabuda panani kwamakaendeka kune munhu wacho akanga titiende kunobatsirwa kurwizi muridzi wedare akanga ati dare rinoda kuitirwa kurwizi ndikahaka ndopayahaka ipapa mazvinzerisi hati mhepo inomboya hake ipapa ndatatoti kana ichiuya ipapa pasekuru vaishidzi vapedzerana paibudi isati ndakambozviita zvoti asi kana wari sekuru havo pamwe zvinogona vanogona izama ikabuda antu kutaura kuti kumashure isati yakambobuda
asi kana wasekuru waigadzira kuti ndinogona kubuda ikatanga. Alright, ichatoda kuvunza ivananga. Ndinoti ukasitsistere. Mwari nevadzimu. Ana baba vabereka vari vangani? Ana baba. Kuti wakaberekwa vari vangani mumuri mavo? Wakawanda. Ana baba tingangoti wakaberekwa vari 3. Vari 4 kuna akafa. Akangofira kune zvekuchera kuti zvisinganzwisiki. Akafa. So iwewe vanouya kwauri kuhope kuzoti uri mwana mudiki pazvinhu zvavari kutanga. Ndizvo? Nhasi wakuudza kuti uri mwana mudiki? Nhasi warotei? Nhasi ndarota tingati ipwa dzinorimwa kumamisha izodziya. Yange yakarembera. Yakafura boundary. Toti yakaenda kumuganhu kudaso. Saka zvayange yakadaro ikoko ndati ipwa yakasvika saka ndinofanira kudini ndoda kugura mbeu yacho ndizoidyarawo. Saka ndadaro saizvozvo ndaita sekuti ndagura mbeu yacho ndichiti ndoda kunodyara. Saka ndatarisa ndikati hapana rondona ndotora chi. Saka panguva ndaitora ndakuda ndifambe leso. Ndobva padini ndipo paita sekuti papo pabuda varume wabuda. Wangani? Wabuda wanga watatu wachiti siya chi. Siya ikweyo. Zoti tanetsana. Ngware. Iwe watase watora chete? Ndandangotora musoro wacho chete ndasiya chiguni chacho. Saka wazaenda nayo ipwa yako? Tanetsana ndazoti ndazotora. Ndobva taita sekuti. Saka ndobva ndazorotazve mai wangu wachindipa maveji. Vegetables. Vandipa vegetables vachibva vandichenda. Saka ndavati handisina pekutangira saka ngandidini. Regai ndiende ndobva ndatongosiya muriwo kumba ndobva ndaenda kundotoresa mwana wangu birth certificate. Saka zvadaro saizvozvo ndo pandati ndatofamba ndofunga zvakaita toti kubuda muyadhi muno. Ndobva baba uya murume mujaindi akasimba chaizvo. Murume wandogara ndakamurota achindirwisa. Anenge ndowanzira chiso chake handimuzivi. Asi nhasi dzarasisa dzaita sekuti auya nechiso chemwe munhu wandinoziva. Abva ndaroti iwewe unza mari yedu. Ndikati mari yenyu ndeipi ndine chikwereti chenyu here. Achibva ataura kuti aiwa iwewe une chikwereti chedu. Ita kuti 50 cents times 100 wakatora zvinhu 100 zvemubhero. Ndakatora zvinhu 100 zvemubhero akati akakalkuleta mari iyo inobuda ipapo. Abva ataita zveofio zvokuti unofanira kutotipa mari iyoyo. Saka zvaita sekuti kuenda kwandanda kuenda nemaveji aya andikonesa akandidzoka. Akatondibata zvechisimba zvonge munhu ada kutondirwisa zvazvo ndanda kutonga ndangodedera kudaso. Ndobva ndatotanga kutodzoka naye mumwana ndangobvepo zvakadaro. Handivadzunza hope dzako dzataura? Ya ndandozvinzwisisa. Dzinorei? Atiti dzorerei? Right. Chiraramo chakasungwa. Zvachakasungwa wabva waudzwa because pawaona magundi achienda kurutivi uku waudzwa kuti zambuko rako pachezvako haugoni kuriyambuka asi mukatopinda kune madzisarwira unogona kupona. Varume vari kuona ichikuvhungira vachida kukurwisawo ndozvikwambuka zvakarombewa mudzinza menyu. Naiwe nekururama kwawakaita ukanzi uri mukadzi ochidhoma wotozvipira kuti zanzi ngachigare pandiri hanzi hatichigoneki. Atorika. Utorika? Ndakatoti dzakakupiwa. Ende ndikutaurire chokwadi chakazara. Muchifamba pese pamakauya kusvika pani zvino so makauya naye murume akamira kunze kwegedhi. Atoriko kunze kwegedhi. Uchibuda panapa anotora mitombo pese kwamunofamba nemuprofita kwese anotora mitombo yese achindotsveta kune vanomutuma. Chokwadi nekuti ukapiwa baba venyu
vakabvuma kuti iwe ugadzikwe ngozi yemumusha. Sei vakabvuma baba iwe pakati wadaro uchiro muduku ukuthi ugadzikwe parukukwe vakanzi aiwa ngatiite chivanhu chedu wakagadzikwa sei ngozi. Nokuti uyu murume akataura ngozi iyo yakutaura kuti vane pfuma yacho ngatiende tinoripa inini ndakubviswa pamunhu wangu. Ndoda riombe kana renyu kana asikana navo. Munoziva dare rinonzi ruombe. Regani kutaura iro riombe. Tikachivhuna apa. Umushandeko? Kwa Mutare. Tikachivhuna chinhu icho chiri kuunganidza musha wese kwa Mutare. Iwewe pache zvako utori pamulato so wakadai soda kukurova ne. Unoziva nonzi mulato? Rekeni yokuti bam. Anditi? Unogona kungowira mugodhi wobvanzi warwa nehefi. Hefi chi? Kudirikirwa nemugodhi. Wakatasana nacho chinhu ichocho. Chokwadisekuru ndakatombomiswa ndakatozvitsanangurwa izvozvo kwakawanda zvosaka ndakatomira kutomboenda ikoko. Wakatodai kutaura kuno kwatiri kutaura kuno kutodiwa mudzinza menyu mukutodiwa ropa izvozvo kutaura kwandikuita kuno. Kana vakazvinzana baba venyu kana akaita sei renyu ritori diki pane ritoripo panzava rakanemirira futi mugero. Vanhu vachari kutotiza izvozvo kutotiza vanhu vane motikari kutiza mudare munhu. Zvinasikana china achigare pamunhu. Ini handi hake chidhoma chekumba kwenyu. Manzwa asikana? Kana vakakugadzika iwewe chinhu cho chakakugadzika ichocho chichabuda pauri. Ina ndibude chinhu ichocho. Ndibude ichocho ndechakwe. Chiri kutobuda pauri ipapa kana wanga usingazivi. Wanzwa ere mukomana? Achinge taure pandiri inini ndichazomubatsira semunhu wacho. Sinozva. Ini nditore chinhu chako ndochihaka inini ndichazokurapa sei ini ndane dhimoni handichipo kamunhu wacho. Saka chinhu ichocho chiri kubuda ipapo usatombonetseka zvako ndikutoziva kuti chichabuda chete kuibva usati waibva zvako. Asi kana munhu wamuri kufamba naye ndiye murume wenyu munozvizive munhu wamunofamba naye wamusingaoni iye wacho akauya kuzokugara pauri iwewe kuti ndiye murume wako. Ende usafungidzire kuti zvanzi zvinozvenga kana kuti vanhu vakunyepere kuti muzukuru zvichazoita so zvichaita so. Handidi kukunyepera pauri wakaroorwa wakagadzwa. Baba vako mudare ndosaka ndati baba venyu vari mukati vanenge vakashandiswa. Hapana kushandiswa zvese zvaitika baba venyu vanga vari mudare racho nevakuru vavo vachitonzwa vachitoudzwa. Saka tichaita zvatichaita chivanhu chedu torasira mhepo iende kwainenge yaenda mhepo yezosarudza kwayo yakasarudza. Ivo vakatorevererwa navakuru vakachenjera vakagadzika pauri iwewe. Kana vachiramba nana sekuru vako nana baba vako nani ngavauye varambe nhau iyo vakaitwa pauri. Nhau iwe wakagadzwa feya wakazongofamba zvako wakarivara. Asi kutaura chokwadi mwana wamai wakagadzikwa mhepo inobvira ingozi neurombo huri mudzinza. Urombo huri mudzinza iwewe ndiwe uri kutoshanda. Kunyanyisisa pane time yonotsamwa paunogumbuka. Handiti unogumbuka wombozvibvunza saka ndimbori chii. Kufa kuri nani. Saka kana ndafa inini saka unofunga kuti iwe kana ukatofa unofunga kuti pfungwa dzese chinokubvisa chii paunofunga kuzviuraya. Chii chinozokubvisa kuti umini. Vanocontrol. Vari kucontrol. Zvino kana vakabheja kuti anzi uye akaudza kuti mwana mudiki ndiye mwana mudiki iyeyo ndiye mwana mudiki iye wakaudza iye. Ende izvozvi pauri bhozi iwe utori wachi vari kutondiziva. Vari kutondiziva kumba kwenyu kuti manje so vagara pamunhu akapfeka chikofia chakadai. Mamera mukomana ndoda kukuudza mamera waona yakamira kusweruka. Dzimu remumusha ranga riri pauri rakandotorwa. Wabvisisa? Murume ari kuuya pauri instead kuti pawe mudzimu ugare pauri pakabva pauya chikwambo ndo chinotaura pauri ndo chinoita kuti iwe siyana nezvauri kuita. Ushavi wese
uvhima kana kugadzira tunogadzira kana uchitomboita tumwe unoita nezvei kana usingaende kumakorokosa. Ndaitoita zvekumaini izvozvo ndakatomira izvi ndinotongoita zvitongoto ndikangodaidzwapo kuti yombodai yombobate-batewo ndo mabasa mandinotongoendawo macho. Une imbwa ngani? Imbwa? Unenge? Handina kana ino. Ndai? Aunobva wafarira? Handinombobvira ndachengeta imbwa. Ati baba vako ndikuona kapa nembwa. Ndei? Pandogara ndotoloja seko. Ndati ndikuona imbwa pamba pako ndei? Ndiroshavira chero kumberi. Andinounzwa. Misi yese kuma-around kuma-88 pamukova pako panoya imbwa inovata asi haisi imbwa chaiyo. Pamba pako wakarara kuma-around 9-10 panofamba mutsinde iyo ndiko chiti chikutenderera maloji api yako. Ndinotombonzwa dzenguva gedhisera vhurwa but ndikadaiswa ndone chino. Unonzwa kunge gedhi ravhurwa? Kuita zviya zvekuti ndakubiwa nehope ndoita sekuti ndinoona vision. Pakaoma. Zvino atete toita sei mhondo yemakagadzikwa? Munhu yebe akakuti kwenye pepa akatobva atopfeka pauri. Zvane makore mangana? Rino rikapera rarechi 5 sekuru. 5. Nyotoremerwa zvekuti kutakura bhaketi handichatokwanisa. Achatokwanisa. Unobata pakati pemusana apa. Unotakura 5 lita chaicho. Nguva unotonzwa zvamovha muchest nomunema kunyanya urema. Uye zvizvi unokubata mese mumbamvu nepakati pemusana. Une vananga? Ndine 1. Vaitira urai. Murume izvo zvakapera mama pari zvinhu sokaita boyfriend akagara sanoita kuudzwa kuti ibva muno. Saka uchiita sei? Ndotoshamisika nokuti hondo yanai mukomaropi mwana wika yakakurisa. Saka ndikushaya kuti anorasirira kunani nokuti baba vako baba namai vari vese? Varipo vese. Baba vako paakazozviona zvaakurema hazvichagoneka kuti vanozvikandirani. Aiwa hazvina mhosva, Mwari ndiye anoziva nai. Tichida kukubatsira uzopupura futi kuti chinhu cheche changa chichinzi achitaura chaenda kuna Nhingi muridzi wacho. Dare racho rakakura mukomana wanzwa. Kana watouya nanzodzi yako padare isi rori kubuda pamidhia chitongwinya ende haichadzokeke mumashure ndizvo asikana. Ukautukiwa kana ukaudzwa kuti unoda kutonga mumusha onzwa kuti iye akaisa mhepo iyo ngaigarika mwana wake ende apa chisiri nguva yekunyengererana kana nguva yekutarisa vanhu. Izvozvi manje kana nhasi kusura kwanhasi muri kufonere vamai manje kuti uri kupi tine urongwa newe. Ndiani anowanzwa foni? Family yedu yakangoparadzana sekuru. Hatina anotombotifonera isusu asi kana atsvaga nhamba nenyaya yekuona kuti ndati wendo unoyu muri kufonerwa muchingobuda pamidhia uri kufonerwa kuti wakazviita sei wakazvitanga sei. Handiti iwe mukomana wabvanzo oyo ndoda kuzvichenjerese asi rega ndikutaurira mukomana kuti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala pese pauri kugeza mushonga kuseni masikati manheru ugeze zvakasimba nokuti ziso rakakutarisa rakakura. Uyu handiti kutambudzwa raifanira kuita hure remumaraini rinofamba nenzira chingoita zvese. So iwewe ndiwakatariswa kudai so ende hondo yako yaunayo ihombe ende chinhu chibaba wako akachikandirwa wakachibvuma pavakazotarisisa vanga vatovarombewo futi rakutotenderedzwa ichitoshandiswa mukati mechiraramo chavo chinobatika chichibva chadzimaidzwa chikabva chaendeswa musango. Saka mese ndikuzviziva kuti pari zvino so baba wako iwachi saka unofunga kuti baba kana iri wachi wendi kuchomutodza kuita wachi vachauya pano musavhunduke zvenyu ndiri kuvada pano vachizotaura vega kuti sekuru ndauya inini mhuri ndeyangu asi ava vachabuda mashoko
hanzi pacha inini shuwa zvandiri zvino zvichapona ndotora mhepo ndonopfeka ndipfekere chii zvangu. Iye wacho akaona achinzi kodombo achicheuka achitarisa kuti ko mwana wandainzi akarara ari kupi. Iye ndo patime akatopiwa karoora yako. Zvino iyi yamataura iyi yamaisa pamberi paachapola iyi achapola chigure chinofumura zvinhu zvakavigika. Saka zvakavigika zviripo mudzinza menyu, urombwa uripo, ngozi iripo, yakatouya iri mumusha mako. Wabvisa? Avatete ava ndo vakaripirwa kunzi gara pamukadzi takupa ndiye uyu. Baba wako akadaidzwa naye yawe yekuda doro ndobva angonzi kapo gavhu ine mushonga mbwititi ndobva angomwa doro mbwititi ndezhori. Saka alhamdulillah. Saka pari zvino so baba wako kana chikataurwa vanotopikisa itori hondo futi mamuri. Unoshora unototi zvibudizvi kana maona zvazobuda mozotidaidza. Ndosaka ndakutoti dare iri vanoriziva baba vako iri. Ende dai mama uya navo ndaida kuvabvunza one by one dare iroriri. Ende mimi kana matobuda panze vasati aona photo message yavo mobva mauza kuti sekuru kuno kuti asvika vanzi dare resisi iri rekuremera ndezvezvikuitika mumuri baba munoriziva. Saka kana musingarizive imimi uyai muzvichenese kuno. Mukunzwisisa? Andisina kuti vanzwenge iri dare vanoriziva. Ngavarambe but ndikuti ngavapupure dare iri vanoriziva. Kana vakaramba kuti handidi kubuda pamedia vachabuda chat. Handiti vari kubuda chat nekuti chiri apa nhasi ndikutochitanga manje so. Yeah. Saka izvo zvindosaka ndakusimbisa mukomana kuti iwe gara wakasimba ushandise mishonga hapana zvokuita hausivi watanga. Handiti ende izvozvi uitoti ari kurwara asi vanhu akabuda pamedia anogona kumurambira kuti anorwara iye. Tine mukomana watinaye panze apa aidonha padhuze asi uyo ndio maona ndambira naye apo. Handiti wandafamba naye wewe aidonha padhuze but iko zvinozvi atondudza sekuru ndichaenda vere kumusha. Saka muvaudza ana baba venyu kuti yamakatamba yakwamutare iyo yanzi ndachapola stop wendo uno takaenda kunozvitengesa. Saka ini ndiri kuchifumura chinhu chenyu. Aiwa ndinotenda ndizvozvo. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.